Good people, I hope I find you well. Nyanda nezvomuzora nhasi nyaitika iko kuOld Lobengula in Bulawayo yemurume uyo azviuraya mushure mekunge awana mukadzi wake akarara nechikomba. Vamwe vakadzi vane moyo wakashinga, havana basa rekuti havatarise kuti vakaroorwa vane murume here, vanenge vachiita gumbo panze gumbo mumba. Naivo varume vachona vamwe varume havagoni kuzvibata. Subscribe pa this YouTube channel mahara, ndinokumbira usubscribe turn on the notification bell. Zvinobatsira kuti iwewe urambe uchiwana ma-updates kubva pano paHatrari 263. I really appreciate you nesupport yamunotipa pano paHatrari 263. Ini saHatrari ndichange ndichimhanyira nyaya dzachona dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Murume uyu anonzi Ngobile Sibanda. Ngobile Sibanda murume iye anga aine 47 years. Murume uyu anga achishanda basa rekuti anoenda kubasa odzoka manheru. Achina kubasa idzoka manheru, musi waakadzoka akawana mukadzi wake akarara nechikomba. Zvichireva kuti mukadzi uyu aitopota achirara nechikomba, achibata time dzekuziva kuti apa murume wake haasati akubva kubasa, ndipo paaisara achipinza chikomba mumba. Munongoziva rine manyanga ariputirwe mukadzi uyu nekufamba kwenguva azobatwa. Mushure mekunge abatwa nemurume wake, murume uyu anonzi Ngobile Sibanda abata mukadzi wake. Achisvika mumba, haana kukwanisa kubvunza kana kurova mukadzi uyu kana kugara pasi kuti vataurirane. Akangotora sechero reblack rainge rine hembe dzake. After murume uyu atora sechero reblack, akabuda manheru iyawo. Abuda manheru iyawo, zvinorwadza panyaya iyi ndechekuti murume uyu awanikwa akazvisungirira chikoro icho chinonzi Nyamande Primary School. Awanikwa akazvisungirira paNyamande Primary School. Maneighbors ndo vakaona murume uyu apo pavanga vakutaura nyaya iyi makuseni. Mukadzi wemushakabvu haana kuita moyo nekubuda kwakaita murume wake, haana kumutsvaga, akatorara hope dzeumambo. Maneighbors ndo akazonzwa makuseni achitaura kuti murume wake azvisungirira pamuti. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Ndokumbira kuti zvanofunga comment section. Asi yanga isiri decision yekuti murume uyu azviuraya. Rova enyika haaperi, akatadza hake kushandisa brain. Ndinokumbira kuti zvanofunga comment section. Kana waona kuti munhu haakude, zviri nani kubva kana wasiwa uri mupenyu.